Minda itengesewe minda itengesewe i-state land ayitengesewe ine process yekuipiwa saka go through kwa-DA kana iri kutenga kana council kana kuya nekunoku nekumasabhuku masabhuku nemadzimambo opiwa zvokugara pakanaka pasina anokushungurudza ipapo futi. Takaitaura nawo izvi kwatakusvika takupeta nawo izvi tapeta nawo izvi tizvisino hatichagona kudzokera shure titotanga patakatangira paye payapa kana tichifamba tofamba tichienda mberi kwete kudzokera shure saka tiri kuti ndiwa unoona ataura kumberi nhau dzinenge dzatonga panapa kana munhu asina kugutsikana kana anoita apiro kwamadzistrate unotaura nhau yake ikoko isa hatigone kuti kana mukazotaura mukadii hatigone kudzokera shure pane zvamuchataura nokuti tasvika kumagumo ayo nyaya iyo ndo magumo ayo iwayo kana kusina kugutsikana nazvo danho rinoteera ndinokuenda paapiro kwamadzistrate kuti tingapedze makore mairi nenyaya imwe chete kana mwedzi nenyaya imwe chete hatibatare hatadaro sezvo kupokana nedare nechichemo ndisikukumbirawo inina ndisimuridzi wemunda mufi akafa ndiyangari muridzi wemunda akasiya aita zvinhu zvake inini kwakakweretwa munda wacho handimbokuziva ndanga ndisipo munda iwoyo une 97 years uripo uchirimwa nehanzvadzi yangu ndorungano rutaramba irwo rwesusu hatidi rungano irwo rwesusu tati mudzorerei munda wake uyu zvapera kana musina kugutsikana nazvo moenda padare rinoteera zvekuti vari makore mangari pachirimwa pakazodai pakadii ndizvozvo isu hatingazviramba kuti zvatataura muno mudare kuti mudzorerei munda wake uyu ndokupera kwenhau ikoko. Chiri kuitika pamusoro chiri kuitika ndechekuti nyaya panotopa nyaya kwasabu sabu waatonge mhosva sabu ayo panoenzaniswa nyaya kwasabu kudarira sabu kana pachikutaurwa nyaya dzekutengeswa vazogonda vatoti ndinofanira kuendiri pakaenzaniswa yangu vazogonda vangu vari nyaya yaenzaniswa nasabu iyo vachipo pfungwa dzavo vakazoti zvaenzaniswa nasabu zvisati zvitambire nyaya kana yabuya kwatiri toitanga pazvo zvinobvumirwa here mudare kuti nyaya inenge yaenzaniswa nasabu kana kuti nyaya dzinenge dzanzi nyaya yakaita kwasabu zvoda kuti dare rasabu kana risina basa here iyo usvika kuti ayo zvaenzaniswa zvati zvide kana yabuya uku isu zvamaenzaniswa uku kana mune satata matare masenzerawo matare ka sabhuku anoenzanisa vanhu haanodarire kutonga vanhu sabhuku anoenzanisa vanhu vatadza kuwirirana vatadza kuwirirana kana vasina kuwirirana nesabhuku vataura anoenda kwashe kwasadunu ikaenda kwasadunu kana asina kuwirirana nazvo mutongo wasadunu anoenda kwamambo
kana asina kuwirirana nemutongo wamambo anoenda kuregional court apa kuregional court oenda kumagistrate court anoenda kumagistrate court magistrate court regional court high court supreme court ndo mitsara yematare iyoyo hakunzi zvatongwa nasabhu wirirana nazvo chete munhu wese ikodzero dzake dzekuti zanoti zvatongwa zvingazvizwa sati wirirane nazvo ikodzero dzake munhu izvozvo izvo hapano paanombukira kuzitambira chete kwete nokuti muonero wevatongi unosiyana ndosaka kuine matare iwo atataura iwaya kuti kwasadunhu kwashe kwamambo kwamagistrate kuregional court kuhigh court kana kusupreme court munhu anenge asina kugutsikana anenge agutsikana haaende mberi kwese ikoko anenge asina kugutsikana ane kodzero kuti aende mberi haanzi ino zvandatonga ina hazvipikiswe kwete zvisingapikiswe ndezvamwari kuti mbomireyo ungarebise nyaya handiti kunzwisisa zvotaura nemambo mambo ari kutaura iye kuti sabhu anoenzanisa nyaya ane vechi assembly committee yake then inofunda pisi inopurisa iwe saka uyo anogozobva zvaari mupurisa wamambo anozobva kwamambo ukachipindira muna sabhu kusei nokuti zvirenze nyaya dzekutengeswa rimwe vachigone minda vanodya neminda aiwa ndopari kuitika ipapo chirega zvakadaro adyirwewo munhu achauyo kudarika ini ndandatodzvanyirira kuti ife yakadaro nokuti vari mukati menyaya yako iyoyo yapera iyoyo ichadzokera ikoko kana achizvodze vamwe chasangana munzira imomo